mwana mukomana akaroora mukadzi wake. Mwana komana uyu akaenda kuchikoro. Aenda kuchikoro ane munhu wawaiwirirana naye. Vachiwirirana naye zvikanzi mukomana magore raunda chikoro uchingopedza chikoro ndoda kubasa kwangu, ndoda kuite manager wangu. Wow. Achiri chikoro. Anga kuti wirira nevabereki vemwana nezvese. For sure achipedza chikoro last year achibva torwa ndovaenda pane imwe company. Right? Achivatanga kuti manager. Achimanager kudaro aitoshanda nemwana wemuridzi wecompany A. Ende mwana uyu akatozobuda kuenda kunze kwenyika, mukomana ndiye akasara akuchimanya. Ndobva aroora mukadzi. Aroora mukadzi. Ndobva tora mukadzi wake akugara naye mukati meguta reHarare. Achisiko kumusha. Mukadzi wake ndokubva amusungira. Asungira mukadzi ndobva aenda kunopora ari kumba kwevabereki vake. Mukadzi achibva azobva kwaakasungirwa achienda kumurume wake nanatete vachoda vakuti takuchigadzirira kuenda kumusha kuti ndinoratidza amai vemurume mwana. Right. Chaive chokwadi. Mukadzi ndokusunga kumba kwake ndokuenda vese vari peshdafu kwaakaroorwa kumusha kwaakabva. Ndobva vaenda kumba kwaamwene. Amwene vanogara nemurume wavo nevamwe vana vaviri vana vavo kusanganisira wani umwe mwanasikana akaroorwa akadzikwa kumurume ari pamba atinoti hosapendoka. Vagara pai. Mwanasikana uyu anove muroora ane imba yake yakapiwa yekunzi ndiyo anenge uchirara nevamwe vana. Akarara one day, second day, zuva rechi3 ataura kuti mama ndiri kufunga kuti mangwana ndichadzokera. Ndiri kufunga kuti hembe dzandakasiya ndakawacha mazuva angu aya dzinenge dzakupera dzekuti vanongofana kuwana hembe dzekuenda kupi kubasa. Uye zvoti vaone munhu anobikira. Saka mangwana ndiri kuita sei? Ndiri kudzokera. Varara mukoma KB. Mangwana makuseni vamwene vakati ndiri kubuda pane kwandiri kuenda, but muroora ndaida kuti usaende ndisipo, but ndichazama nenzira yandogona nayo kuti ndiwane ulipo ndichamukira. Alright. Nekuti mumutambo wandiri kuenda uri muno mwana akapinda mumba naamai vake vachibva varara. So mwana uyu mudiki achiri mudiki ari pasi pe3 months. Anorara akaputirwawo semwana mudiki newedha iriko iyi kuti mwana aputirike. Mangwana makuseni mukoma KB muroora akaenda kunonoka kumba kwana amwene kuti handisi kuona mwana. Hamisi kuona mwana. So achiri kunoka padhoo amwene ndopa vakatobuda vachibva nekumashure nekuti dhoo ravo rakatarisa kugate. So aibva nekugate amwene vachiti kochi muroora ndiri kutosvikawo kubva zvonaenda nezuva. Right. Kumapasi 4 dzekuseni. Zvikanzi mama handisi kuona mwana ini. Zvikanzi waisipi mwana? Zvikanzi mwana handisi kumuona. Akutochema muroora. Zvikanzi nyarara kuchema. Toita sei? Vashedzana next door. Mwana wazvikanzi aiwa no vanhu ngaritsvake mwana. Vanhu yadi kune kurimwa kuitwa chibage muyadi. Vakati ngatitsvage kana muyadi muno pane makumbo erapinda mumba, makumbo akatinda hapana. Musha maruvanzi anotsvairwa. Vanotoziva kuti gumundira ndengi. Kutsvaga mwana hangawani. Vanhu vakada kuenda kumapurisa vamwene vaiti musamhanyi timomirai. Ndoda kuti zvandinogonawo ndine vanhu vandinoziva vanobatsira plus vamwe makereke, but vanga vasingabude payadi vachiita zvese mwana. So pamba apa pane imba iripo chinenge chiboy sky chakaisiwa matombo pamusoro ekuti izvo kana mhepo ikauya zvipikiri nematombo aya zvinobatsira kuti zvipikiri zvisasimuka. Vanhu mwana nguva yakasvika vanhu vamwe vakomana vechidiki vakasvika ipapo nevamwe vane zvinzvimbo mukati menzvimbo iyi ndo vakasvika vachiti iwo kana muchiti imi mashaiwa mwana kuma4 dzekuseni nanhasi muchiri pana pamuri kuitei, anokwanisa kuti asimbise panyaya iyi mapurisa. Zivisai mapurisa kuti panapa pashayikwa mwana, but dhoo harina kubrekwa, dhoo harina kupazwa, panapa pana munhu tiri kuona atsika panapa kureva kuti mwana uyu ari pano, asi achaziva mapurisa. Ndo vachaziva kuti mwana aenda kopi. Right. Vakomana vechidiki vakafanana nemayouth vakutofamba kuti amai tungamira tiende kumapurisa munoripota shawa mwana. Vachifamba vakuenda kunobuda yard. Ndio pakanzi vakuridzirwa muridzo. Vanhu vakunzwa kuti mwana ari kuchema pamusoro pemba bedroom yavamwene iya.
ine matombo pamusoro iyayi mwana ari kuchema so vanhu nokusanzwisisa vainzo sokuti mwana ari kuchema mumba. Okay, Panapa pane mwana ari kuchema panapa. Baba vakati nguva yese yange chinzi mwana ndine munhu anga ari mumbo. right. Mwana achema so mwana akati unyarara. Kana kuti vanhu vakanyarara kuti nyarara ichizori mwana uchema kupi unguti asinga achema obva anyarara. Kuti vanhu vanzi kuti mwana ari kuchema kupi vaiti saka ari mumba nokuti pfungwa dzevanhu dzese dzaisati iyo mwana anga pamusoro pemba. Vanhu kupinda mumba nokuti mwana anga secheme futi. Vanhu zvakanzi sechai vanhu kusecha kushayiwa mwana. So vamwe vanhu vanga vatotanga nyaya yekuti yokuimba vari mukati yekushaudha vamweni kuti mwana ari mumba muchichiri kuitika. Mwana achibva ashayikwa. Mwana ashayikwa kudaro mwana ndio pakazochema continuous achichema ari pamusoro pemba. Vanhu mwana achizvanzi mwana ari pamusoro pemba. Vanhu ndokukwira pamusoro ndokuona mwana aripo ipapo. Asi inzwai chishamiso muri yeZimbabwe. Chishamiso ndechekuti izvo mwana akarara akaputirwa jira namai vake. Jira rake ka baby blanket kake ndio ranga akaputirwa. Asi pakawanikwa pamusoro pemba akawanikwa akaputirwa neZambia yavamweni. Ndio yakawanikwa nayo. Jira rake rikashayikwa. Jira rake rashayikwa kudaro. Jira rakatozowanikwa rakubudiswa mumba navamweni ndio vakabuditsa jira mumba vachiti jira rake riri kuno kuiri vachibva pamai vemwana. So muroora achibvaudza vanhu vachiti mwana uyu ndakamurarisa akapfeka akaputirwa nejira iri ndio jira rake randomurarisa akaputirwa naro. Asi jira raari kuonekwa akaputirwa naro pamusoro pemba iri arisi jira rani arisi jira rangu iZambia yani yavamweni. Vamweni vachibva kuti wogara zviya ndobva vapinda mumba vachibva vanotora jira riye rakarara akaputirwa mwana iri vachibva vabudisa mumba vachibva pamwe. Zvakanetsa vanhu vakawanda kuti mwana akarara akaputirwa nejira rake baby blanket asi pamusoro pemba akazowanikwa akaputirwa nejira rani ravamwene. Ende vamwene vakatozopinda mumba vachibva vanotora jira rake. So kuti vakaritora sei mumba ko mwana vakamupa sei Zambia ravo uye pamusoro pemba akaenda sei. Vamwene vanhu vakazonetsa ndechekuti vanhu vakataka kuimba vamwe vanhu vakuda kutora vamwene avo vachivabaya baya. Vanhu vakati no musadaro nokuti nyaya ungadaro zvinge zvisina kunaka. Dambudziko rakanetsa nderekuti achaenda pamusoro pemba kunobvisa mwana ndiani. Mwana akatora nguva yakareba ari pamusoro pemba ndokutaka kuchema vamwe vachiti shedzai mapurisa. Vamwe vakati aiwa mwana uyu kumafoni ndopoona kuti havana mwana vanogona kunge vatobatwa neupa zvinonzi vandine mwana pamwe anguri atorwa mwana uyu. Mwana akuchema kuti arida kuyama is better mubvise mwana mupa mai vake kana achiyama nyaendeswa kumapurisa. Ndobva papinda vakomana vakakwira pamusoro vamwe vaizviti vaitoshevedzanesisa kuti imimi mai kana muchida kudetsa isusu ndikuti zvaitika panzvimbo kana muchida kudetsa isusu detsai isusu kana muchiura isusu muchaura isusu ndokusvika pamusoro pemba nokutora mwana. But mwana wemukoma KB right now kubva pazuva iroro haasi kukosora haasi kudziya muviri kana kuchema kana kuita sei haasi. Asi abva munzvimbo iyi achibva aenda muguta reHarare kumurume wake ndiwani. Murume achiudzwa zvinhu izvi arambadzokera kumusha haana kuita Hapana chaakataura. Vakambotora here mwana kuenda naye kuchipatara kuti anoongororwa. Mwana akaendeswa kuchipatara kuti hapana chiri kubuda. Asi shoko manje rakazotaurwa nyaya yekuti sabhuku vari kutizwa mama munogona kunge zviri kuitwa nevanhu izvi muchiti zviri kurwadzai. Amuna here zvamunofungidza kuti mungataurawo pamusoro pechitiko nekuti vanhu vese havasi pano asi muri ziva pano ndiani ndimi panapa. So kuona kwenyu kuti ndizvo here kuti muroora akarara mumboma ine mwana zvikanzi kuongo. Ndizvo here kuti muri kuzoona kuti mwana amukari pamusoro pechipemba. Zambia izvi iZambia yangu. Kwemimi jira arapinda munhu wanze zvato ndinetsa unarona mumbo kuti ndizive kuti Zambia yaenda sei mwana pamusoro handizivi kuti chii. Muri yeZimbabwe inzwai chekubeshnaf bridge munoti kudini konacho KB naBhozho icho chekumazowe chinorwadza ndinonzi baba valaineti sumbureta kunyanga kunonzi kunyangui pabende gepi yazvakaoma. Ndosaka tiri kuti kana pane vanhu vanogona kubatsira please batai baba Isabel mubatsireka mwana uyo wekumazowe kuitira kuti anzwe zvakanaka. Iwe shikari zvenyu Zimbabwe makatuma baba wedu mani yakasarudza igwere pakona arisaika ndakasarudza igwere pakona arisaika akazoita semuchefa nemari yeduka yemukadzi aibuda dziwa uyo akabudirire
akabudiriza une namba zamkazi wake akabudiriza ndiana rwimbo Papa